A very good morning, Zimbabwe. Himamukase, himamukase, himamukase. I am back so that we can talk about important matters. So, when you see a lot of things happening, it shows kuti pane zvinenge zvakuda kuitika. And I want to give you an example. Ike zvinhu izvi senguva yatiri yekuti takutarisira kuti mvura inge ichinaya. Ukaona mhepo yakuwanda inenge ine zvainenge ichitaura. Ukaona zuva rakunyanya kupisisa, ukaona chamupupuri chowanda, pane zvimwe zvinhu zvinenge zvakutaurwa. Ukaenda kunature, you will see miti inobva yatanga kutungira nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvinobva zvatanga kuitika kuratidza kuti mvura yava padhuze kuturuka. 2023 Zimbabwe is going for an election and we have seen a lot of things happening. Chekutanga takatanga kuona mawomen for ED, mawendi for ED, pfambi for ED, mbavha for ED, malutas for ED, and right now we have seen ama 2K for ED, and all these things which are coming out, these are desperate moves by ZANU-PF leaders to try and show the people of Zimbabwe that their leader does have support. Honestly speaking, we have never seen this happening in the past. Kuti kuno create kwa chakati for ED, chakati for ED, chakati for ED. We knew ZANU-PF ichingori a combined party, a united party, yango mira iyo iri yega yakadaro in solidarity with its own leader. But right now, the fact that we are now seeing this for ED, that for ED, it shows indeed that ZANU-PF leader Emmerson Mnangagwa has lost trust in his political organization, and there's a complete separation between the ZANU-PF party and its leader. They are no longer coherent, they are no longer working together as expected as we head towards 2023 elections. This is the reason why you are seeing affiliate for ED coming out each and every time. Today we have AMA 2K for ED. What is happening is that izvezvi ndakagara panapa ndikangofungorwa mari, ndikafungorwa cash, ndotongofunga kuti ndoti chii for ED, ndogona kutongotanga farmers for ED, ndobva ndatoilonja, ndobva ndatodzi uya state house mfada, totobva cha state house totopiwa huku 5 nembudzi 2. Ndakutomhanya chiti takapiwa mbudzi napresident, takapiwa mazai napresident, you see. And then ndakutorwa bhegi because ndobva ndatopiwa either chiford ranger kana chitoyota chakadaro. Ndakutomhanya kumaruzevha uku, ndakapfeka zvimahovhorosi ndichijogajogawo pamarali, zvinhu zvakutotanga kutofamba, ndakutotanga kudya bhegi, ndakutanga kutodya mari. Also ndikazopara mhaka ndaziva kuti I'm now untouchable, you see. These are the things which are happening. These are useless youth, unemployed youth, vanhu vasina direction, vanongofunga kuti ama 2K for ED yobva yatolonjwa, zvinhu zvobva zvatanga kutofamba, obva watanga kutodya mari yenyika. So you see kuti this is a sign of desperation. This is a sign inongoratidza yega kuti honestly speaking vakuru havasina support. So they are trying by all means to make sure that they hoodwink people or they vhara us kuti vaite sekuti vane support ivo vasina androzvora. So is this, we are not fools, we are not kids, but this is the honest reality. This is what is all happening on the ground. These guys, they have lost touch with the people. That is the reason why you see, as you can see right here on the screen, the bond freeze for ED calls for the removal of sanctions. And if you look at the bond freeze on this picture, unotoona tudhara zvatwatori ma40 years saka kadhara kari pafranda kana kari kumashure ungoona kuti tuharahwa twega turi kungotsvaga kudya nekunwa hwahwa. And this is what is happening in Zimbabwe. I don't know, Mimi, what is your take? What do you think about AMA 2K for ED kana kuti AMA bond free for ED? Zvine here zvazvichachinja 2023? Because I know kuti inonzi chirimo moyo rwendo rwembwa. 2023 election inini hangu pakutaura kwandaita nevanhu ukabvunza mamai 2023 muri kuvhotera ani, unongonzwa chiti hazvitaurwe tisu tiri kuziva patiri kunoisa. As if they trust you, they will tell you the truth. You know, I met several young people vaindudza kuti vamana muri kutiregerera pasina kana anything chambotaurwa, inza vamana muri kutiregerera, vamana muri kutiregerera. Takuregererai papi? They know very well kuti change is coming, and they need these activities kuti dzinge dzimhanya in each and every place and in each and every area. And I trust and believe in Advocate Nelson Chamisa because a lot of things are happening in the villages. Kune team rinenge riri mavillages riri kufamba richiudza vanhu about what needs to be done, and that is what we were expecting, and that we something we wanted to see happening. So
this is it, Team Zimbabwe. Let us brace up for change. Tingoisa effort isisu, because this is a sign. This is a clear sign that they are desperate, they are afraid, and they are no longer relevant. That is the reason why they are trying to use all sorts of shenanigans. If they go on social media, they will go and portray as if their leader is loved, but ivo chokwadi vachinyachiziva kuti aiwa mukuru mukuru anga agare pfunde but achadiwa nevanhu. 2023 ZANU-PF is going to be defeated. Vari kuenda kuchikurubhi zvavo, then tobva tavapa maximum sentence dzavo. So even if a president wakazoti reconciliation aiwa will push kuti ngavamboenda kuchikurubhi even for a month kana wiki chete vafanira kutombosvika kuchikurubhi. Saka vamwe tichaona vakumhanya chitiza. So 2023 it is going to be a very interesting moment, because instead tichimboripo zvitakatarisa chedu isusu tichaura kuti angotiza tobva tabhacha tobva tamubata obva amboendawo chikurubhi, because they must not escape chikurubhi. They are subjecting people like Job Sikala kunana chikurubhi etc, and vanofanira kumbozvifila, vanofanira kumbozvinzwa kuti kwanga kwakamira sei uye zvinombonakidza sei. Inini tese 20 point in time George Charamba akanditi hanzi I can place you in the darkest corner of chikurubhi. Akambondiudza izvozvo George Charamba after ndamukriticiza ende ndamuudza chokwadi. So hatichatya, hatichada, and hatina basa nazvo. They will kill, they will maim, they will beat, they will disenfranchise us. Vachatidzinga paminda, vachatidzinga pamabasa, vachatiita zvese zvakasiyana. But AMA 2K for ED is not going to rescue them, because the same AMA 2K, they want change. So ndezvakwavo izvozvo zvokunyabira AMA 2K. Danzi panapa vatibvirei AMA 2K Taneta. We are the mothers and fathers for tomorrow. We want change. Yes. So you see kuti AMA 2K acho ari kutojamuka torabata tikuya zvakadaro hatisi kutomboda chida idzodzo. Inini I know some AMA 2K vaitotaura kuti aiwa shoko racho haritauriki rakataurwa kuda kudhara, but honestly speaking vanhu havachada, vanhu havachada. Let us register to vote. Let us continue to mobilize for 2023. Tisavhundudzirwa nemapepa semhembe izvi zvokuti hanzi ava 2K hakuna zvinhu zvakadaro zviri kumboitika, zvidhakwa zvega zvega. Munhu anenge angofungawo nzara kumba kwake, obva ati regai ndimbofadza mukuru, obva atenga. Inenge ichidzi fadza mutengi wedoro, hatiri kuzvona mutengi wehwahwa anenge achidzi regai timbomufadza. But honestly speaking, mutengi wedoro apedza kufadzwa, vanhu vadhakwa zvavanenge vakutaura kuti taridya, tarimwa, tikariita sei. So let us register to vote and brace up for change in 2023. Let us not miss this opportunity. Change is coming. Thank you very much for coming. Thank you very much for the support. Keep on subscribing, commenting, sharing, so that you don't lose anything. Kungo share. You don't lose anything. Kungo like. Please make sure that you support us through liking, through sharing. Signing out. My name is Ronald Makusha. Let us meet in